Right, streets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya yandoda ndinge ndinosvitsa kwamuri imimi motaura comment section kuti munofungewo naye vazukuru nenyaya iyi. Umwe anobva abhoikana kuti ndezera rako noti sekwe unotiti vazukuru. Aiwa, vazukuru nasekuru unongova ukama vazukuru unongoreva kuti ndiri hanzvadzi yamai vako chidiki chachona, so unongondigamuchirawo sasekuru vako zvotofamba zvakanaka handiti. Hey, so listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Chitaiwa, thank you very much. Kune vanyowani vachangosvika, aiwa tinokugamuchirai, tinokuamukelani, tinokutambirani maoko maviri. Aiwa, musakangano subscribe. Nekunyora comment section kuti aiwa new subscriber. Tozoti tajoiniwa nemember nyowani to the family. Vazukuru zvofamba here. Nyaya ndauya nayo inyaya sniper storm nemusikana anonzi iye NaChipo Muchegwa, ndofunga vazhinji munomuziva. Musikana uyo anorarama neurema handiti. Pasina chakaipa nekuti iye haana chaasingagone kuita, anoita zvese zvinofanira zvinotarisirwa kuti munhu anga ari anoita. So Chipo naSniper zvinoratidza kuti vakambova nerelationship yakareba neukama hwekudanana nekufambidzana kwemakore anosvika iwo 5 years. Zvadaro pakazoita kuti Chipo akazotora pamwiri akava nemwana sikana waSniper Storm. Sniper wedu Storm chaidhona Musoja handiti welove yemusoja. So zvakaita muchinda welove yemusoja, after parudo rwemasoja kune mwana uyu anonzi NaChipo Muchegwa, pabuda mwana zvinonzi Sniper akazosvika paakaramba musikana uyu after paita mwana handiti. Chipo anototaura achitizoni kutoti ange ari anoita pamwiri pakatozoponwa dzakanga dziri nyasha dzaMwari, nekuti nguva dzake zhinji nekuda kweBP akanga akugara ari muchipatara achifunga zvaakanga aitwa kana nemasirwo anga aitwa nababe mwana wake. Chinova chinhu chinorwadza. Uye ari kutaura achiti pari zvino Sniper haasi kuchengeta mwana handiti. Muchinda uyo ari kunzi haasi kuchengeta mwana wake. Ameno. Ini nyaya iyo vazukuru musiyani nekundituka. Ndaiona kune inonzi maBoss TV handiti. Ndokwandaiona. So chinova chinhu chinorwadza vazukuru kuti ana baba kana tichinge tasiya mbesa ngatizodzokawo tichisakurira nekudidi nekuona kuti vana vedu vatakadyara vari kurarama sei. Tisangozosiye vana mai kuti vange vari vanotambura vega nevana. Nyange usina chauinacho kungouyawo uchionawo mwana wako neswiti chairo hapana chakaipa handiti. So munofunga vazukuru nenyaya yaChipo naSniper avo vane mwana wese. Chipo ari kuti zvoni Sniper haasi kuchengeta mwana. Ngataura no comment section vazukuru kuti munofungei nezvenyaya iyi, nezvana baba vese vari kunze uko. Vamwe vakatonotarisa izvezvi vasiri kurangarira vana vavo vakaita nemamadzimai, vasiri kurangarira kana kuchengeta, kana kungoendawo netsono yekusonera mwana hembe kuti zvoni painenge yabvaruka tsono neshinda, umwe haasi kutoenda naye. Ndataurisa. Ngataura no comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Uncle saying the only Zimbabwean uncle. Regai zvekundituka, ndinogonawo kutuka. Chingonyora comment section kana usingakwanisa kunyora comment section, chingorega pakadaro haumanikidzwe. Ndichiti much love.